ane nhumbu apa anotwa inhumbu ndiyavo exactly unoza amnini isi avanzi ndaivaudza ndakavaudza nezvakimu kuti kimu hanzwi ivo vakati ndikati senai na kimu hanzwi zvino zvaiwa nangwarati nemanyanga arikutiro chero ukandisa pastatus sinu wakati kurye manyama hazvichinji ndakakuudza kare kuti handiiti somatakanana nemuzukuru ini handiite zvakadero ndakatokuudza usazvinetsa Zvinofa, kuserevera touchline unotsvaka munhu touchline. 2 minutes idzo dzungobata kamari. Urikutorora kuda. Urikuonaka. Ndakutofunga. 2 minutes kubata kamari, watenga mota. Ndakuto Saka todi manje nekuvese. Yes, ndikungolekana kule yoyo. Ndikuti nini ndakufonera. Handiti. Ndakufonera. So my point is chini chatoda kuziva. Hazvindo zvondinetsere kumberi ukutarorana. Wakuda kudzokerana na opa oro staff and siwe ndo zvinhu zvatoda kunyatsodzosa kuti hazvizondivhiringidzire nyaya opa haizondivhiringire siwe ndo zvinhu zvatoda kunyatsodzosa kuti hazvizondivhiringidzire nyaya opa haizondivhiringire what it nyaya opa hainetse inini kuti ndirore opa hazviche ende hazvichatoita kuti ndirore opa nezvakanditira ende unoziya handiti so as for the child wakatakura ka mwana wakatakura hana mhosva ende ini ndikatomuramba ndienda tone mhosva chandingatokwanisa kutora mwana but opa ndikwanise kumutora amunongana kundinzwisisa ndendomisa pachi so what would be ini mwaizvera nyaya yangu iwani ndokungamutoona very soon I'll be due Inda ndangofunga kuti nyaya yenyu ndise under the bus. Ndise zvekuroorwa naizi, izi haziwe kuti mimba iyi ndeyake. But ndakushedzera kuti ndikudzei kuti ina handina chekunyengerera bhozi imi ndimune nyaya. Handi eke zvino izi akaramba kundiroora, I need you to know kuti ndichataura kuti iyi mimba ndeyenyu. Kana ndikasaroorwa naizi, izi haichiti mwana uyu ndewake. Moziva kuti mimba indakubuda pachena nditaure muridzi wayo. It's not like I na baba mimbai. So what would be? Ndirikuti imi michagai zvekuita izi handirori and I believe kuti mimba ndeyangu because izvozvi right now is wants to go for DNA test. Ndozviita use. Ndirambozama mutsuro nye DNA but akuramba akatsigirira saka ndinondidzi. But imi kambiri kufamba miri yekuti muri kunzi Kim usamurore hehe chimu chionerero. Mem chionerero muchikanganwa kuti makaitei apa. Okay, then let's go ahead. Even tikaenda kune imwe nyika and iite zvinhu zvakadaro, opa kwete. Serious? Serious. Saka gadzira urore. Bo. Apo. Saka tato bo. Apo. Aiwa, saka anytime. But uri kuona chemu. Ndakatombodza muface wangu inini kuti ha. Lucky. Ndezvi feeler man, ndakatomudza kuti aiwa, munhu anero pare mari manhu. Serious. Aiwa, si lucky ndimwari. Ndimwari. Baby. Eh. Mira samu ngati mire samu wakaishena kuda kuti titorwe mapix unokuwoko manje eh hausi wakatitsipe yangwe whatever you call it kuti rekwachi action ese yamakaita ndakakumanikize iwo unozviziva what happens kana kwakaita aiwa munanyaya imi itai kuti izi arore izvenhumu izvi zvivharane imi nenditoramba history yese Toto irabi lai papu. As soon as angu ndiramba, the world will know. Kwa zina kwa DNA test mazi chika zuna kuda uti. Mwari mwuru mwemona yutamba. Ito ita imezi ze. Iwa na mchika men. Pana mchito na mira fudzira izi. Mwuzuru. Mfudzire nyu mwuzuru ma izi. Mwende moto unuona uki mweta se. Bose ya nina jwa mwaka kwanza upit. I'm trying to save you, bana.
Mwana,
Aye, what I'm saying, I'm not sure I'm going to have a best day. What are we doing? I'm going to have a Munanos, Lamanana, Demes, Laminan, MG, believe, Munana, Menda, who meet his elephants, or Motor Tanganyas, and Pedra, which I had. Madonna, I don't know much. I'm not. They might want to better than you would and who pointed and bring a bear round in a mat. Mutinia, go, go, move me, and we don't see as I assemble all the king, Kimasa, Evana, the cruise trout, Evan, true good day. Zokai. Say to them that I am a man who is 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 a man who What's up? Hey, hello. What did you say? Hello, Shkanak. What did you say? I don't know what you said. I don't know what you said. Shei. My pictures atakatorwa nefoni yako ukandisendera inini tisu tiri tu takatorwa my pictures tine my pictures iwao chete mukomana wangu akasendera my pictures iwao ne unknown number say akasvika sei mukomana wangu unknown number mukomana akakuratidza pictures acho akandiratidza kanti ndo my pictures edu tiri tu But in the phone, you know, for an face. In the Antinagam, I come for phone young. I just got upon my catrophon and got my pictures. Antinagam, I come my pictures. Why should I do that? I was sad. Because I didn't want to go to Vanda, which you have said, whatever. Can't you know what you need? No, no one wanted that young Garipo, no one to go to an Garipo visit. The Sangana Chandler is a Gabacar. I got to go on pictures. What more is my business? This is Nimkuman got footo with an Yama pictures. I'm not going to get a new one. I should do to be my picture. I'm going to Because obviously, no rival can grow. I think we're going to get a lot of things. We're going to get a lot of things. We're going to get a lot of things. And it is. It's not fair. Face to face.
I'm a soft guy, I'm a romantic guy. I'm dealing with violence when it comes to Mujolo. So that guy, you only got to be able to who else did that to us? Because I don't know how to find out. I'm going pictures and DM. And the phone mango macho. I'm going to try to touch it. I'm going to. Tell me what you're not joking. Of all the things, no book sheds also tamba near the Yad Zakadar. At first, I thought you were joking. Only to stress, you walk at a stress in an inch papa and where I get to say. But my pictures are Joe. Second face out to the Japanese which are never those pictures. As long as I'm prepared. Don't stress. Please don't stress. Please don't stress. No, it's fine. It's fine. It's no, okay. you need someone. Sir. Can only form a letter, so you need someone. So, Miran to Kupem Vrail could the Obuda wind. Sarin chuo not nyash and those who fasten. But Pandora Pantin, take a Wakumbir and Varekuno. She got a pass up and do pim vura. Ubude uyent. Okay, I regard one of the package at all. Hug for what? Maybe I'll try. Can no sudden bread you go Buddha? The door is open. Tipo hug, please. And it's pretty sure. Those who turned that is a good year, the culprit. I'm not. She would have already been bound. One do the Tosi Barons. Our school damn Virgin, as you know, Tosudam Vrongo don't chance. She would have been bound. You will say, Sasha Zakadaro.
Because mangwana pachazo discover kuti handisiri ndakatumira pictures ka. It's going to be bad for you to come back to me uchita handisirini. Ukunzisa. Usati se shiri no se wiza no buruga chidambara makombo no buruga ne. Okay, it's fine. You need someone, like right now. It's when okay. Your guy is saying kuti achakwanisa kuroora kana kuchataka, you need someone. You need a shoulder to lean on. And as I said, I'm there for you. And I didn't send any picture to that guy. Where can I get his number? No. In any chibuda, monument, I'm going to solve this issue. And there you go. I'm sorry. Okay. No, it's fine. Medical bills got you down? Giving you sleepless nights? Take a new step today by ensuring your family's future dreams. Invest in health insurance now and breathe easy later. Join VTEC Medicine Insurance and get covered for doctor consultations, constant supply of acute and chronic medications, hospitalization cashback, blood test, packages starting from $10 and $19 a month. All these with no shortfalls, no age limits, no payslip needed. Get in touch for more information and available packages. I'm going to go to the house. Hi, AJ. Because I'm going to go to the house.
Mike J. Fuma kusimizwa. Manya kuno mwana. Sadaro ze sekulu. Mako chemera ibinda kuunganidza. Ha. Ari kuya kamukwasha. Tezva kuno zvikuita manya. What do you mean, my age? Can I just go and ask? Can I send a video? Thank you for watching. In the new episode, we are going to I know. Katungu ramba tika bata ipapo. Tungu like, to subscribe, to buy a kabira.